mawaedze kuakisa mathuzi akasiyana-siyana nawo brick force nemazenge zvipikiri nepaipi nemaelectrodo mabhaudhi okusunga nawo mabhasikoro zvipanera zvacho zvese tinazvo pano mabhuracho okupendesa nepende yacho nezvimwe zvakasiyana-siyana tambo dzokusunga nadzo haina wayakambotungamira izvo zvondozviziva zvimwe kudarochiva waindituma kuda kunokohwa ndisina kusimba kuruzhinji nezvipika ndichiti ndakepa nemagitare ndezotora chipepa kuzvino nhasi zvezizvo zvapepa ndinonyarire pizvo vosi vandainyepa kana riri timoni nemuzita renyu baba ngarivhara ndirageta nditwirei ngoni mafaro enyika aya handinga mapedza marokwa nemabhawa zvandaiteta hama neshamwari dzandakachemeta ane manyepo ese handaipembedza nhasi wave mutoro wandazviremeta vana vangu ndikuvafundise tafura yavo ndoiisa fudhuse zvikuzondetadzisa kuita wokudhune kana dziri mhepo dzisudurudzei ndareurura baba kutsvaka kupona ndiburutsira ingirosikaburona musipo ndiri mafu noda kuona vagondipembedzawo ndichinge ndagona kana riri timoni nemuzita renyu baba ngarivhara ndiregeta nditwirei ngoni mafaro enyika aya handinga mapedza marokwa nemabhawa zvandaiteta hama neshamwari dzandakachemeta sibundu muhana ndati nditaure kuitira mangwana zvandachinja nekunyepa pana ndakapotsamikana nekusatsikama zvibatsire kuluza hama kurasikirwa nerudo mushure mekuhwina kakatanwa zvoita sandisina hanya kune vese vandakarwadzisa nekuda kufadza nyama kana riri timoni nemuzita renyu baba ngarivhara ndiregeta nditwirei ngoni mafaro enyika aya handinga mapedza hama neshamwari dzandakachemeta ane manyepo ese handaipembedza nhasi wave mutoro wandazviremeta dai ndakasiva haina wayakambotungamira izvo zvondozviziva zvimwe kudaruchiva waindituma kuda kunokohwa ndisina kusimba kuruzhinji nezvipika ndichiti ndakepa nemagitare ndazotora chipepa kuzvino nhasi zvezizvo zvapepa ndinonyarire pizvo vosi vandainyepa kana riri timoni descrever, é a única pessoa que me fez aparecer tão bem.